Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera social media. Talent Chiwenga achinyomba Zanu PF time varakasviga nanda idedzerani mukangotipa pfuti tokupedzerai muri kuwanda kuseri. Vakati vamunangagwa zviya havana kana one mustreet kid wavanorova vaya akawa pasi. He is a weak man. So kana vachitaura kuti tichakurovai ngavazvizive kuti vari kutaura masoja kwete ivo. Don't confuse people who are afraid of the gun and people who are afraid of you. Those are two different things. Saka zvimwe zvese zvamunenge muchitaura izvi kuzvitaura because makawanda kuseri kwepfuti dzamunenge muchiziva kuti ndimi munadzo isi hatina. Ngatigovane yake yake uone. And this is what people do not understand, that there are individual interests and then there are state interests. But the people who are pushing individual interests, they use state resources to attack individuals, and they appear to be strong when they are weak. Chris Mchangwa uyoyo hana kana mukadzi waanorova uyoyo ari kumbaro kanotengesa madomasi everyday anorohwa uya nemukadzi ari kumbari Chris Mchangwa. Vakati vamunangagwa zviya havana kana one mustreet kid wavanorova vaya akawa pasi. He is a weak man. So kana vachitaura kuti tichakurovai ngavazvizive kuti vari kutaura masoja kwete ivo. Don't confuse people who are afraid of the gun and people who are afraid of you. Those are two different things. Saka zvimwe zvese zvamunenge muchitaura izvi kuzvitaura because makawanda kuseri kwepfuti dzamunenge muchiziva kuti ndimi munadzo isi hatina. Ngatigovane yake yake uone. And this is what people do not understand, that there are individual interests and then there are state interests. But the people who are pushing individual interests, they use state resources to attack individuals, and they appear to be strong when they are weak. Chris Mchangwa uyoyo hana kana mukadzi waanorova uyoyo ari kumbaro kanotengesa madomasi everyday anorohwa uya nemukadzi ari kumbari Chris Mchangwa.